The new president-elect wemunyika yeZimbabwe anozikamwa kuti aiwa akaita disputed elections anonzi Netumbo Nandi-Ndaitwah anova the first female president munyika yeNamibia oonekwa kuti anobuda on camera achitaura mashoko ekuti aiwa her life is under threat. Sanangana mashoko atoona kuti panguva ino aiwa ari kutya ari kuvhunduka pamusoro pekuthreateniwa kwaari kuitiwa pamusoro pevanhu vada kutora upenyu hwake. Kundobva subscribe like turn the bell icon. Tipinda panapa pa The Namibian Sun vanobudanira vachiti life under threat. President-elect Netumbo Nandi-Ndaitwah says that since the beginning of her presidential campaign, there have been many attempts made by desperate politicians and her enemies to take her life. She chronicled the alleged attempt at her life at the SWAPO victory celebration today at Sam Nujoma Stadium. Panapa ndo mashoko anobuda nyimbo pano zvamuri kuona muvidhio vakomana veThe Namibian Sun achiposta this video muchimuona aiwa Netumbo Nandi-Ndaitwah achipresenta on stage achiri mashoko achiti aiwa her life is not on risk. Noda kuti people aiwa they are claiming kandi vari kumuthreatena kuti they want to take his life. Panapa ari kuya achichema aiwa achiexposa kuti his enemies vari kumuplotera kuti aiwa aende aiwa this president-elect wenyika yeNamibia. Amen. Budise mafunguro enyu muri kudii pamusoro pechitsva ichi changopinda chatoona kuti even people they are not happy the crisis kana chituko chakaitika the victory yakaitika yema-elections aiwa isina kana ewiki yaitika munyika yeNamibia just because one is about the way they were conducted aiwa they were the worst polls asati amboitika kuNamibia and everyone rejected those polls kunyange zvavo vakomana vanyange veECN vaitaura otherwise. Budise mafunguro enyu muri kudii pamusoro pechituko ichi kunyange comment section medu. So subscribe or like and turn the bell icon.